Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Zvakangoma hazvo veduwe. Anzi makadii zvenyu Mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostera unyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 27 ekuberekwa. Ndine mwana wangu umwe chete. Muno muJoni ndinogarawo nemurume wangu. Mukoma, panewo umwe upenzi hwandakaita ende ndinotoshaya kuti at that time inini ndichizosvika pakuita upenzi kuzoita zvinonyadzisa kudaro chiko cheinge chambonyanya kupinda mupfungwa dzangu. All along Mukoma Nashi, inini nemurume tiri vanhu vekuti taingoendawo kumabhazi tobva tazonobatisa mapassports edu kuti ange achizoenda kuborder, kuti ange achienda kunodhindiswa. But Mukoma, munharaunda umo matinogara makabva mazoita an issue yekuti pane vanhu vatatu avo vakazoti vaenda kumusha, pakuzonodzoka ndopavakabva vafind out kuti zvidhindo zvacho zvavainge vakaisirwa zvainge zvisiri zvidhindo zvechokwadi. So inini nemurume ndipo patakabva tazoplana kuti zviri nani kuti tinge tichizozviendera toga, kunyange zvedu tichigara kure kunyange zvedu tichigara kuprovince yekuti kuenda kuborder it is a very long distance, but takangoti it is far much better kuti munhu unge uchingozviendera wega kuborder so that you can make sure kuti chidhindo chacho chauri kuizviisira chidhindo chechokwadi rather than kuti unge uchibatisa passport yako yoenda nevebhazi and each and every time unenge usiri sure kuti chidhindo chawakaisirwa chidhindo chechokwadi here kana kuti chidhindo chepasi pemuti. So what happened is that inini nemurume takazoti taenda kuborder paya, pakuzonodzoka ndo patakabva taona kuti kwainge kuine kaoperation. Inini ndakabva ndaita lucky ndokubva ndazopiwa 3 months dzangu dzakakwana, but murume akabva azopiwa mwedzi. Izvi zvakazokonzeresa kuti pose patinenge tichienda kuborder matrips edu anenge ane madates akasiyana kuti tinge tichienda tose Mukoma, nekuda kwemari dzacho hadzizobhalansi. Saka murume mwedzi wake wakati wapera ndokubva azoenda akabva azonotengera madays, then ininiwo yangu mwedzi yakazoti yapera Mukoma, ndipo pandakabva ndazoti chiregedzai ndinge ndichienda. Saka zvakazoitika ndezvekuti munharaunda imomo matinogara pane vamwewo amai avo vakazondiudza ivo vachiti hanzvadzi yavo nemuroora wavo navo vari kubva kuCape Town vachienda kumusha, vainge vachitoenda kumusha direct. Ndikabva ndavabvunza kuti motikari yavo yainge iine space here. Ivo vakabva vati hongu motikari yavo yainge iine space because vaishandisa double cab, zvekare vaine katrailer kadiki. Saka vakabva vati space yakatowandisa. Ivo ndo zvavainge vachifungidzira, but along the way ivo vanhu ava vakabva vazopika up vamwe vanhu. Saka already vainge vaine 3 passengers kumberi, then kumashure uko vainge vakaisa mamattress maviri. Kwainge kuine umwe murume mumwe chete ainge ariko kumashure ikoko. So Mukoma vakazoti vazondipika up, inini ndokubva ndazongoendawo kumashure kuya kwainge kuine mamattress uko kwainge kuine umwe murume wavainge vapika up. Mukoma, motikari yakati ichifamba ndakambotanga zvangu ndichatamba nefoni yangu. Vayawo baba vainge vachizviridzira music yavo vachitambawo nefoni yavo. Takabva tazongotanga kungoita zvedu nyaya tichingotaurawo nyaya dzakasiyana siyana. Zvainge zvava kutaurwa nababa ava Mukoma, ndakatoona kutoti baba ava vanorakidza kuti munhu anotozviraramira kaupenyu kake kari right. Neniwo Mukoma ndinotoshaya kuti kaupenyu ako kainge kachitaurwa nababa ava netuma assets twavo twavairakidza kuti vanatwo, inini ndaizokwana pai zvekare kuti ndinge ndichizotorwa moyo nazvo ndainge ndichizokwana pai because munhu ainge atori nemudzimai wake. Zvekare neniwo ndainge ndiine murume wangu. Yambiro yangu yandikudawo kungopa vanhurume oro kungopawo vanhu vanenge vaine mapartners avo, please panenge pofambawo partner yako make sure kuti mutange manetsana.
itai kuti partner yako painenge ichifamba munge muri vanhu vekuti you will be at peace, you will be at love with each other. Kunyangwe muri vanhu vekuti munongogara muchinetsana, but pakaita umwe anenge aronga rwendo rwake, try by all means kuti you show that person love. Unlike my husband, takati tichinopesana Mukoma, tainge titori pakati pekutotukana potse kutorovana chaiko, zvekuti kunyangwe pandakaenda kunokwira motikari iyi ndainge nditori munhu ainge akatoboyekana, regretting my marriage, zvekuti kunyangwe pandakanzi endai munogara kumashure uko neumwe munhurume Mukoma, I didn't even care, I didn't even think about it because of my situation. Wangu murume was not even checking up on me and I was feeling very lonely. Kuzosvika ndichizotanga kutaura nababa ava, baba ava apa vaiva nesweet tongue sei, vaiva nemwe sweet tongue isingaiti, zvekuti vakabva vatondiudza kuti he was willing to cancel his trip kuitira kuti vange vachizoona kuti ndiri safe here, because ivo vakatanga kutaura vakati zvino uchazvifambisa sei kuti ukaenda kuzimu then wobva wazodzoka pakati pawo usiku uri woga, ko ukazobatwa nemabhinya pakabridge kaya kekuti unenge wava kudzoka uchibva kuzimu uchidzoka kuno kuSouth Africa. Ndikati zvino ndingagoita sei because I have to do this. Saka baba vaya vakabva vati aiwa, it is fine, inini zvandava kuita ndezvekuti ndava kuchisacrifice rwendo rwangu, ndichati kana buda newe kuzimu side ndobva ndazodzoka newe. Ndikati zvino komotikari iyi, vakati no, do not even worry because I can call one of my drivers, ndonzwa kuti anenge ari nechepapi, then I can wait for him. Baba ava ndopa ndakabva ndazofind out kuti vane zvimarori zvavo zvinopota zvichitakura magroceries across to the border. Saka vakabva vati ivo vaikwanisa kucrossa neni vobva vazodzoka neni ndichitenga zvangu madays, ivo vobva vazomirira one of his drivers, kana vapedza kutaura naye then vobva vazokontinua rwendo rwavo naye driver wavo iyeye. Baba ava ivo vainge vachienda kunocheka shop yavo kumasvingo uko. It is just that vainge vasina kushandisa motikari yavo on that trip, sezvo vainge vachiti vainge vabva mune rimwe rwendo rwainge rwakareba, saka vakaona kuti it was not safe for him kuti vange vachishandisa motikari yavo personally ndokubva vazotaura neuyo wavainge vachiti ndibhururu wavo, muridzi wemotikari iyeyuyu, iyo motikari yandainge ndakwirawo. Mukoma takataura tichataura kudzamara baba vaya vaindazonzwa kuti ko munhu zvaandibata ruoko, iniwo Mukoma kuti ndinge ndichibvisa ruoko rwangu ndakangonzwa kungopera simba. Kudzamara paya tatoswedera padhuze napadhuze apa tainge tatovhumba mirana, baba vaya vakabva vandibata, ndakakanyangiwa, ndichakanyangiwa Mukoma, motikari ichingofamba kudaro, but ndakazoramba ndikati no, kuti tinge tichirara tose pari zvino hazviiti. Then baba vaya vakabva vazoti saka tichazozviita rini, ndokubva ndangoti tichazozviita zvedu next time. Mukoma takazoti tasvika paborder ndokubva tatindisa zvedu mapassport edu, takazoti tava kuzimu side, ivo ndokubva vazotaura nabhururu wavo, vakabva vati ivo vainge vava kuda kudzoka kuno kuSouth Africa because driver wavo ainge astaka, saka vainge vachida kuti vange vachiona kuti zviri kufamba sei. Ndokubva tazopesana nevanhu vaya avo vainge vandipa lift, tikabva tazodzoka zvedu tichinanaidzana zvedu tiri murudo nababa vaya. Ndokubva ndatenga madays angu, ndakati ndatenga madays angu vakabva vati driver wangu ari kundiudza kuti izvezvi ari muLouis Richard. Saka zvandava kuronga pano ndezvekuti pane kalodji kari papo, ndokubva vati taifanira kuti tinge tichienda kunorara palodji paya. Ndikabva ndati it is fine, but inini ndainge ndichida kuti ndikasike kuzosimuka ndichibva mumesina, not kuti ndinge ndichizononoka kusimuka kubva mumesina. Then vakabva vati it is fine, I'll see what I can do. Baba ava vainge vari very connected already mumesina imomo, vakabva vatondiwanira transport vachitoti painge paine umwe munhu ainge achidzokera uko kuprovince kwandinogara ndisingadi zvangu kutaura mazita. Then Mukoma takabva tazoenda palodge paya. The lodge is not very far, ndangokanganwa hangu zita
zita racho, but kaloji kacho katori padhuze so nepabhodha zvekutoti kunyange netsoka unotofamba, but takashandisa zvedu transport ndokubva taenda paloji paya Mukoma. Ndo pandakabva ndaona kuti kunze uko kune varume vane rudo. Baba ava vakandigezesa Mukoma. Takangoti tichingopinda muloji ndainge ndakaita kugukuchirwa kuita kamwana kadiki chaiko, kamwana kacheche. Ndokubva ndanzi baby, I want you to take a bath. Ndokubva ndaenda mubathroom muya, ndakati ndichingonobvisa hembe wanekwe shasha yatouyawo isina kana chayainge yakambopfeka. Ndokubva ndatanga kugezeswa, ndakakweshwa Mukoma, ndakamasajiwa ndirimo mubathroom imomo ndichigezeswa. Takageza tose, vakabva vati wait, tichazonyatsokunakirwa tava pamubhedha. Ndokubva ndatorwa ndikabva ndadzoserwa mubedroom, ndakapiwa imwe masaji yekuti murume wangu zvose izvozvo dololo, hakuna kana chinombozivikanwa. Ndega ndakasvika pakuita week, then ndipo pavakabva vazoti now you are ready. Ndipo patakabva tazotanga kumeka love. Mukoma ndakasvitswa pekuti kana murume wangu ainge asati ambondisvitsa. Then takati tarelaxa zvedu, ndopavakabva vazondiudza kuti muchinda wavo uyo ainge achidzokera kuprovince uko kwandainge ndichienda, he was just around the corner. Ndokubva vazonditi okay, let me take you there. Iye akabva azopinda paloji paya, ndokubva azondipika up. Mukoma nababa ava takaenjoya rimwe Mukoma inini nababa ava takanakidzwa, takanakirana zvekuti by the time yandakazosvika kumba, uyuwo murume wangu Vangu akati achikontinya nekupopota achiti pano wasiya zvinhu zvakadai, zvikazoti inini I didn't even care. Ndakangoramba zvangu ndakati zii. Nanhasi uno Mukoma wangu murume, I know zvangu kuti murume wangu hapana patingarambana, but I know kuti kunze uko kune munhu wekuti kana ndikanzwa ndichida kuva naye I can be with him. ZvaBhangu uyu zvekuti padiki tinoudzana magara moyo, aiwa achangondiudza zvake magara moyo, but anenge achiita sekunge munhu ari kutema dombo because moyo wangu watomufuratira, all because of this stupid mistake that I did as well as he did. Sure, munhu ungati mukadzi wako achienda kubhodha ari oga, make sure kuti unomuudza magara moyo, apa obva watadza kana kumuperekedza and not checking up on her simply because mangonetsana nekanyaya kadiki. So Mukoma yangu confession, and I know kuti what I did was wrong, but sometimes varume ava matukiro acho avanotiita ndo anozokonzeresa kuti tinge tichizoita sekunge tiri vanhu vari loose, but dzimwe nguva tinenge titori vanhu vari bo vanhu chaivo, but varume ava ndo vanozotikanganisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndakaitawo a stupid mistake, ndakangoti ndichingopinda mumotikari inini nomwe murume ainge arimo mumotikari imomo, tikabva tatotanga kutosasana. By the time yatakazosvika kumesina tainge tatova murudo. Hanzi takazobhuka pane kamwe kalodge kune avo vari munzvimbo vari munesina. If you know this lodge, you can tell us the name of this lodge. Hanzi kalodge kacho katori padhuzesa nepabhodha. Hanzi you can actually walk zvako on foot wotoenda pabhodha. Hanzi ndo patakabva tazobhuka zvedu ipapo mushure mekunge ndatenga madays. If you know kalodge ikako, you can write the name in the comment section. Asi hanzi handidi kutaura kuprovince kwandinobva, because ndinotya kuti murume wangu anokwanisa kuzondibata kuti ndini ndashare nemi this confession. Zvakangoma hazvo veduwe. Tell me what you think in the comment section. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu Mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini Mukoma Nashi ndiri murume ane makore 34 ekuberekwa. Ndakabvawo mukupesana nemhuri yangu ndakaisiya kuzimu uko. Inini nemudzimai wangu tine vana vedu vatatu. Saka dambudziko rakatanga kuitika nderekuti kubva zvandakapinda mumarriage tichiri mukomana nemusikana tainge tiri vanhu vekuti
taidanana, but I then started believing kuti zveshuwa munhukadzi mature very fast kudarika murume wake, nekuti matambudziko atakazotanga kusangana nawo ndeyekuti even though tainge takaroorana tiri vanhu vezera rimwe chete, iye akabva azotanga kunditreata as if iye ndiye ainge achiziva zvose. Taingogara tiri vanhu vekungoti taingonetsana. Kudzamara ndega ndazoona kuti apa ainge ari mawani, ainge ainika kuzvitonga. Paanenge afunga aibva aenda kumba kwevabereki vake. Ivowo vabereki vake vainge vakatarisirawo kuti vana vavo vainge vakazvara vanasikana vanofanira kuti vange vachivachengeta. Saka izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti iye atadze kundivhalyuwa nekuda kwekuti ndaitadza kumuchengetera vabereki vake, ndokubva azowana basa. Paakangowana basa Mukoma, ndikangoti ndo pakabva pazongopererawo sarungano, akabva azotanga kuita zvikomba. Inini kuti ndinge ndichimukontrola aiwa zvainge zvava kutonetsa. Kudzamara ndazotoona kutoti munhu nezvangu ainge ava kusada, because taikwanisa kutorarama kwenguva yakareba pasina kana anombobata mumwe, pasina kana anomboudza umwe kuti ndinokuda. Ndo pandakabva ndazongoona kuti it is far much better kuti ndinge ndichimbochinja environment. Ndokubva ndataura namukoma vangu naamai guru avo vainge vari kuno kuSouth Africa. Life yangu yandainge ndichiraramisana naamainini vavo vainge vachiiziva. Ndokubva vazongondikurudzira vakati, bamunini huyai kuno muzame kuti munge muchishanda munenge muchichengeta vana venyu, and you are very young. Saka ndakabva ndazosimuka Mukoma. It was very painful ndichisiya mudzimai wandainge ndichida nemoyo wangu wose. Ndakati ndiri mubhazi Mukoma, dzimwe nguva ndaiti kana ndikatanga kurangarira upenyu hwacho hwandainge ndichida kuti ndinge ndichizopa mudzimai wangu zvekare nevana, then ndikaona kuti ndichitanga kufunga kuti zvainge zvakaramba, ndipo pandaibva ndazotanga kuchema. Mukoma ndakazoti ndasvika kuno kuJoni, ivo mukoma vangu vanoitawo basa reconstruction, then ivo Gulezi munhu wekuti havashandi, vanongozvigarira zvavo pamba. Saka marooms avainge vachigara vanogara 3 rooms. Mukoma ndakati ndatanga kugara namukoma vangu naGulezi, everything was fine. Ndaitobudawo ndotoendesa vana vavo kuchikoro, because vana vavo vanodzidza muno muSouth Africa. Saka ndaifamba navo ndobva ndanovasiya kuchikoro, then pandinenge ndadzoka ndobva ndazotanga kutenderera zvangu ndichitsvaka tumapiece job. Dzimwe nguva ndaimbowana mapiece job, dzimwe nguva ndomboshaya mapiece jobs. But Mukoma, chinhu chava kundirwadza ndechekuti mabatirwo acho andava kuitwa mabatirwo ekuti anondirwadza, ende chiri kundirwadza more ndechekuti ivo Mukoma vanotosarudza kutoshanda nevamwe vanhu, but inini manje kuti vange vachingondipawo mukana wekundipinzawo muconstruction company mavo havatombodi zvamu chose. Vanotoita sekunge he does not even know kuti I am suffering. Ndinongorarama nezvimapiece job, ende zvimapiece job zvacho zvandinowana ndizvozvo zvekuti mari yacho yandinenge ndichiwana haisi kana mari ine musoro. Zvingori zvimapiece job zvekutemera vanhu huni nezvimapiece job zvekungotakurirawo vanhu mvura nemabhara, because kunoko kwacho kwandakasvika vana Mukoma vangu vachigara inzvimbo yekuti kunonetsa mvura. Saka kana ndatemera vanhu huni, it's either ndinopiwa ma100 kungocherera vanhu mvura, ndipo pandinongopiwawo ma20 kana kuti ma50 because mvura yacho ndinotoenda kunoichera kachana chaiko. Saka dambudziko randava kusangana naro nderekuti Mukoma, a few days ago pane pandainge ndakambowana basa. Saka kubasa uko ndaichaisa late, apa ndichienda kubasa ikoko very late. By 5 ndaifanira kuti ndinge ndatova muroad kuitira kuti murungu wacho ange achizondipika up. Pari zvino murungu uyu akambonditi ndinge ndichimbomira basa mbichana, because pane kwaakaenda kuvacation iye nemhuri yake. Akazoti paanozodzoka then we can continue, but Mukoma vangu vakabva vanditi havasi kuda kuti ndinge ndichizoenda kunoshandako kana kuri kuzonzi akazodzoka murungu uyu. But Mukoma, inini handichazivi kuti what should I do. Should I just run away kana kuri kuzonzi murungu uyu akadzoka ndozvifambisawo sei? Uye kana ndikazotiza pamba paMukoma hakusi kuzoti ndinenge ndazoita sekunge ndiri munhu asinga appreciate here. Some of the things zvakaitika Mukoma ndezvekuti ndaiti ndikamuka makuseni ndaibva ndaona kuti ivo amai guru vanenge vatogara pasofa vakangomura
mudhura kuti ndikavakwazisa ivo amai guru vaingoramba vakanyarara. Then pandaizodzoka usiku Mukoma, chinondirwadza ndechekuti ivowo Mukoma vanenge vatodzokawo vabva kubasa, vanenge vakangogara vakanyarara vakati zii vachiona TV, vose hapana ari kunditaudza. Ende zvekare ivo zvavanoita ndezvekuti ndinoti kana ndadzoka kwandinenge ndadzoka, kunyange uri usiku, ndinongosvika zvinhu masiro andinenge ndazviita ndo zvazvinenge zviri. Mumba munenge musina kutsvairwa, kubikwa pamba panenge pasina kubikwa, kusukwa panenge pasina kusukwa. Inini Mukoma, no matter what time dzandinenge ndazodzoka, ndipo pandinobva ndazotanga kutora ndiro dzose, ndobva ndazotanga kudzisuka. Apa pamba apa ndiro dzinotosukirwa panze, nekuti kitchen yacho inini ndimo mandinorara mukitchen imomo, but hamuna sink, saka ndinotobuda panze nechidishi ndobva ndatanga kutosuka ndiri panze. Saka zvinhu zvinondirwadza Mukoma kuti what am I supposed to do? Gulezi munhukadzi, but why is it iwo Mukoma havakwanisi kuona kuti Gulezi havasi kukwanisa kuita maduties avo anotarisirwa kuti munhukadzi ange achizviitira. Shuwa ndinotanga kutsvaira mumba no matter what time dzandinenge ndazodzoka ndichibva kuzvimapiece job zvangu, kunyange makuseni Mukoma. Kana ndikangosiya mumba makasviba, ndo zvandinongodzoka mumba macho makaita. Saka right now I am very confused. I don't know kuti ndoita sei. Ndanga ndiine kamari kangu kandiinako, ndine ka 800 rands ako kandakasungirira padivi. Saka kamari aka ndanga ndafunga kuti ndongotsvaka hangu munhu wekushare naye, then ndikwanise kuraramawo a peaceful life, because hakuna chinhu chinorwadza sekuti apa wakagara pamba pevanhu, vanhu vacho havakutaudzi. Vose vari vaviri Mukoma, hapana kana ari kumbonditaudza. Kana kuri kunzi ndikasaenda kubasa, ivo amai guru vanokwanisa kungobuda naMukoma. Kana kuri kunzi Mukoma vanenge vachivakira musame area imomo matiri kugara, vanobuda Mukoma the whole day. Apa dzimwe nguva kana ukazotarisa mufiriji unobva waona kuti munenge musina kana chisevo, pasina kana anything chekubata, then unobva wazotozviitira plan. Kana kuri kuzonzi ukazozviitira plan, pavanozodzoka usiku kana vakaona kuti hapana kana chaunenge watenga as in chisevo, unobva waona Mukoma vakutanga kucomplaina kuti saka pamunini munoreva kuti kana muine mari hamukwanisi kungofunga kungoti munofanira kungotengawo chikafu kana chisevo zvacho chekuti isusuwo kana tabva kumabasa tinge tichizowanawo chekudya. Saka ndo situation yandiri kurarama ndiri mairi Mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondipawo maadvices kuitira kutiwo ndinge ndichingoonawo kuti pakadai so kana situation yadai ndoita sei. Should I just live ndisina kana kumbogara ndaudza mukoma wangu naamai guru kuti izvi ndo zvandasarudza, uye kana ndikazongobuda mumba mavo ndisina kuvaudza kuti ndo zvandasarudza, hazvizodestroy here relationship yangu yanga iripo pakati pangu namukoma wangu? Ndibatsireiwo Vedare. Hey Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Ko why is it tichiti kana tikadana munhu kubva kumusha tobva tamuti uya kubasa either kuSouth Africa kana kuti anywhere else, then hama iya yatinenge tadana kana kuti shamwari at the end of the day tobva tazotanga kuibata very rough. Zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatizambewo kuti tinge tichivabatsira mukoma vedu ava mucomment section.